Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane vamwe mukoma avo vandanga ndichitaura navo. Zvowadi mari yehurombwa unoidya nemuseredzero. Mukoma ivavo vanga vachiti vaneta, mari vanayo, dzimba vanadzo muno muSouth Africa uye zvekare kuZimbabwe. Vanoti ivo vakavaka, vanoti vane imwe imba yavakabva mukutenga. Imba iyi hanzi yainge imbori yaminista asi vakaromba. Vanoti havana kana pisi zvachose. Ndichakuverengerai nyaya yacho, asi nyaya yandichatanga kukuverengerai inyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mukoma handizivi kuti is this an opportunity that has came into my life for only once. Zvavanotaura pachirungu ivo vachiti an opportunity will only visit you once. Ininiwo ndinoshandira umwe murungu uyo wandinoshandira akabva mukushayikirwa nemudzimai wake. Mushure mekunge abva mukushayikirwa nemudzimai wake, akandidaidza inini nagarden boy, akabva ati iye ainge achida kutengesa imba nekuti imba yavo yainge ine memories, a lot of memories. Akabva ati ainge achida kutengesa imba ange achibva kunoko kwatiri ndichangoti kuJoburg, achiti ava kuda kuenda kunogara kuCape Town so that he can retire since he has lost his wife. Saka mukomana she takapererwa tikashaya kuziva kuti zvino kana kuri kunzi akatengesa imba yake tichazorarama sei, because kubva zvandakauyawo muno muJoni ndaingoshandira vanhu ivavava. So akaona kuti tainge takasuwa zvisingaite, ndokubva achizondidaidza later on akabva anditi nhai Margaret. Ndikati yes boss. Akandibvunza kuti why is it I was so sad. Ndakabva ndachizomuudza kuti I was sad simply because iye ainge ava kuda kutengesa imba, meaning that kutengesa kwaainge achazoita imba yake, which means kuti tainge tichazoshaya kwekuramba tichishanda. Akabva angosimuka mukoma akauya akandigrabha because ndainge ndava kuchema. Akabva anditi Margaret, do not cry. Ndokubva ndaramba ndichichema. Chakandinetsa mukoma ndechekuti akabva atanga kundikisa zviri very rough. Akabva anditi very sorry. Akapinda mumotikari make, he then drove akaenda kutown. Paakadzoka mukoma akadzoka anditengera ring, akanditi Margaret, this ring it is a promise ring that I want to give to you. Ndinokuda, unondida here? Saka mukomana she handisati ndakwanisa kupindura murungu uyu. Iye akati kana ndikabvuma haasi kuzotengesa imba iyi, hanzi ndinenge ndava kungogarapo pamba apa ndichingochengeta, uye zvekare haasi kuzodzinga nagarden boy. So handizivi kuti is this an opportunity, ndomubvuma here murungu uyu kana kuti kwete. Pari zvino ye haamo muprovince muno matigere, akaenda kunoona macousins ake. Akati iye arikuda kumbozvipa nguva nemukana yekuti ange achimbochema mudzimai wake. Ndonhau yandiunzawo pano, ndikudawo advice kubva kwamuri nevedare renyu. Opportunity here iyi kana kuti kwete? Dai ndainge ndiri single mukomana she I was going to be happy, but dambudziko riripo mukoma nderekuti ndine umwe murume uyo wandakatanga kugara naye kubva zvandakapindawo muno muJoni. Murume uyu mukoma akasangana neni. I was a broken hearted woman. Pandainge ndichiri kuZimbabwe ndainge ndarwadziswa nemurume wangu. Murume wangu akarara neumwe muzukuru wangu. Ndokubva ndachizongouya kuno kuSouth Africa zvezvekuti ndainge ndiine pain. Ndava kungonzwa kuti kana ndikangobuda muZimbabwe at least that pain will go away. Saka murume uyu mukoma, he has been treating me so nice, kunyange zvake asina mari. Saka now ndiyoyo mukoma, handizivi kuti ndodiko, ndongobvuma murungu uyu here, which means ndikabvuma murungu ndinofanira kuti ndinge ndichizorwadzisa baba ava vandanga ndagara navo kwemakore nemakore, even though like vakangondibvisira tsvakirai kuno, but I respect him. Ende vabereki vangu vanomufarira because ane zvakawanda zvaakandiitira. Kunyange passport chaiyo ndiye akashingirira kuti
ndinge ndichizowana passport because birth certificate rangu rainge rakarasika uye zvekare ndainge ndisingatombozivi entry number. Akandikurudzira kuti ndirambe ndichingodzifambira nyaya dzacho, nepamwe pandainge ndichida kuita give up aingonditi do not give up my wife, shingirira, hatina mwana mukomanashe. Saka ndoda advice kubva kwamuri. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti ivo havachanzwisisi zvino kuti is this a chance that she has been given by God kuti vange vachizokwanisa kutanga kuitawo mari zvekare vachiraramawo upenyu hwakanaka kuburikidza nekuzotanga kudheita murungu wavo wavanoshandira kana kuti kwete. Ngativabatsireivo mucomment section. Asi kana kuri kunzi mukasarudza kuti muchada zvenyu murungu wenyu, mukoma avo ndaona mavarwadzisa zvokwadi, asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashe makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakanzwawo confession yeumwe mukadzi uyo ainge achiti she is a present worship leader. Izvozvo zvakatowanda zvose zvaainge achitaura muSouth Africa machechi akawanda anozviita izvozvo. Saka mukomanashe ndine imwe chechi iyo yandakambopinda muno muSouth Africa. Chechi iyi mukomanashe ndakaiona ndiri mukombi. Pandakaiona ndainge ndichibva kumwe kunonzi kuGiyani. Saka ndainge ndaenda kunoona this other sister of mine ainge achigarako kuGiyani. Ndaona chechi iyi mukoma, it is close to the highway. Apa panogara pakangopaka mazimotikari akanaka chete. Ndokubva ndachizouyapo, this was on a Sunday. Ndikatotanga kutoenda kuchechi ikoko, ndikatomboregedza kuenda kuPentecostal wandainge ndichienda, yainge iri chechi zvekare yemaSouth African. Ndava kuenda kuchechi kuya mukomanashe ndikangoti ndini ndega ndainge ndiri murombo muchechi imomo. MaZimbabwean ainge achinamatamwo muchechi imomo vazhinji vacho vainge vari maprofesa, malecture, madoctors, vanhu vainge vaine mari dzavo. Vanhu vose mukoma vainge vachinamata kuchechi ikoko vainge vaine motikari. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichizoenda kuBible study kumba kwevamwe doctor vekuZimbabwe. Mukomanashe vaindiratidza rudo, vaiuya kuzonditora kulocation musi woga woga, musi weFriday. Ndaitokasika kuchaisa. Murungu wangu ainge ava kutozviziva kuti na4 ndinofanira kuti ndinge ndichichaisa. Ndobva ndakasika ndadzokera kumba, ndobva ndachizomirira kuti ndinge ndichiuya kuzotorwa kuma past 5 kana kuti kuma 6. Vaienda nene kuma suburbs mukoma, uko kwataizoita Bible study yedu. Taiti kana taita Bible study kudaro, mukomanashe ndaipiwa mari. It was as if each and every time pandinenge ndiri kumba kwavo, ivo vainge vaine benefit, vaindipa mari zvainge zvisingambomake sense. Mukomanashe mari yandaipiwa pamwedzi nevanhu ava yekungo attenda Bible study, it was 4,000. Apa I was keeping it as a secret, ndisingadi kuti murume ange achizviziva. To attend church zvekare musi woga woga weSunday pandaienda kuchechi ndaipiwa 1,000. Mukomanashe ndainge ndopiwa 8,000 each and every month, iri mari yekuti ndinge ndichingoenda kuchechi kwavo vanhu ava. Saka pane zvimwe zvaizongondinetsa because ndaikwanisa kungopiwa kana hembe nevanhu vemuchechi imomo, not kupiwa hembe zvaya zvekuti munhu anokupa kana hembe dzakawanda, dress 1 chairo, but hembe dzose idzi mukoma ndaidzipiwa dzakasviba. Saka ndaiti kana ndikazopfeka hembe idzodzo dzandinenge ndapiwa mukoma, ndaibatwa nerimwe dzungu rekuti ndaitadza kuziva kuti ndiripi uye zvekare ndiri kuitei. Nerimwe zuva ndakati ndiriko kuchechi ikoko, saka vamufundisi vacho vainge vachiparidza. Apa muchechi imomo mukoma munongotaurwa nyaya dzemari chete, nothing else. Saka vamufundisi vacho vakati vachiparidza vachitiudza kuti kana usina mari uri murombo, zvinenge zvichireva izvo kuti Mwari havasi pedyo newe. Kuti unge uchiona kuti Mwari vari pedyo newe, unenge uchifanira kuti unge uchirakidzika kuti une mari, une imba uye zvekare une motikari dzakawanda. Ndo zvinoratidza kuti mauri mune umwari, nekuti iye Mwari pache zvake Mwari mari.
ndozvavainge vachitaura muchechi imomo. Saka ndakati ndakavatarisa mukoma, vamufundisi ava vakashanduka. Mukoma vakashanduka vakaita nyoka, vakamirako kumberi kwechechi vakaramba vachingoparidza mukoma. Zvose izvi zvandakaona zvakandivhundutsa. Saka after chechi mukoma ndakabva ndachizoenda kune vaya avo vaipota vachiuya kuzonditora kulocation. Ndainge ndisingatozivi kuti naivowo they are part of that occultic kingdom. Ndakaenda kwavari ndikabva ndachizovaudza kuti ndo zvandainge ndaona. Ndainge ndaona vamufundisi vachishanduka kuita nyoka. Vakabva vanditi nyarara nyarara, hazvitaurwe zvinhu izvozvo. Vakandibvunza kuti ndainge ndavaona vachishanduka kuita nyoka kangani, ndikangoti ka1. Vakabva vatongobva pandainge ndakamira. Ndakazovaona vava kutaura navamufundisi vachinongedzera kwandiri. Musoro wakatanga kunditema ipapo mukoma, apa vaigara vachingondiperekedza after church. Musi iwoyo mukoma ndakaignowewa nevanhu vose, kudzamara umwe mukadzi muSouth African achizoya kwandiri akandibvunza kuti une passport here nhai my dear. Mukoma akanditi pachechi ipapo hapatendedzwi vanhu vanenge vasina mapepa. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa. Ndokuzotorekedza kwandakaita kuenda kuchechi ikoko. Musi wacho iwoyo mukoma ugoti kombi ndingaiwana. Apa painge pari pahighway pekuti ndaifanira kuti ndinge ndichiwana kombi nyore nyore, but ndakamira ndichamira ndakangomirira kuti ndinge ndichizowana kombi, but kombi dzainge dzichingondidarika dzisingandimiriri. Apa dhirezi rangu rakasvika pakuzara neropa because ndainge ndichingobuda mututu. Ndakangoti ndichingopinda mutown ndikamhanya ndikaenda kumall ndikanotenga dhirezi mukoma nashi, kunyange rainge richidhura. Ndakangopinda mune imwe shop ndichiona kuti vanhu vose vainge vachingonditarisa vachishamisika kuti ko munhu uyu kozvaakazara ropa padhirezi rake. Mukoma ndozvakaitika izvozvo. Ndikaregedza kuramba ndichienda kuchechi ikoko. Inini yambiro yangu kune vamwe vanhu kunze uko, kana kuri kunze unenge uri munhu anoenda kuPentecostal church ka, zviri nani kuti ungopinda hako Pentecostal church dzedu idzi dzatakabva nadzo kuZimbabwe, dzatinoziva history yadzo. Nekuti izvi zvekuti unenge wava kuda kupinda mumachechi evanhu nekuti unenge uchiona kuti pachechi ipapo panenge paine vanhu vane mari dzavo, sometimes you can even regret. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana makamboitawo ma spiritual encounter, do not hesitate to come to my inbox and you share with me your own side of the story. Rekedzaite pataenda panyedu inotevera. Mukoma ava vanga vachiti vachauya nenyaya yavo zvizere, asi vane message yavanditumidzira yandichange ndichizokuverengerai. Hanzi mukoma nashi makadii zvenyu. Gore roga roga inini ndinofanira kuti ndinge ndichipenga. Ndinopenga kwemwedzi iyo inokwana kuita 6. Iro rino gore ndiri kutofanira kutoti ndinge ndichitotanga kutopenga, ende ndatotanga so kunyange zvangu ndichiri kuziva zvandiri kuita, but zvakatotanga last month. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Iniwo mukoma ndakakurirawo kuruwa. Baba vangu vainge vari garden boy uye zvekare amai vangu vainge vari house girl, but iko zvino mukoma ndine ma-apartments matatu kunonzi kuPretoria West, dzimba dzandakatenga muno muSouth Africa, zvekare nedzimwe dzimba dzandakatenga out of Gauteng province. Ndine ma-trucking companies angu maviri, but ndakaisa mumazita akasiyana. Kumusha uko ndine mashops, and kana ndichiti mashops handireve tumatuckshop, mashopu mahombe chaizvo, uye zvekare mashops awa ari mumaprovince akasiyana siyana anokwana iwo kuita 5. Ndine mari yekuti haifi yakapera, asi ndinoshaya vekudya nayo mari iyoyo. I am not free. Gore roga roga for 6 months ndinofanira kuti ndinge ndichitanga kupenga, ende pandinotanga kupenga handingotangi nekungotanga kungopenga. Zvinotanga muna June tobva tati July kuzonosvika kuna 15 August. Ipapo ndinotanga kuona vanhu vakafa. Ndinobva ndatoziva kutoti zvinenge zvava padhuze, uye zvekare kana imbwa chaidzo
dzinenge dzava kutotanga kutotaura neni, ende ndinobva ndachizozvikanganwa kuti ndini ani. Saka ndinofanira kuti ndinge ndichibva munzvimbo iyo yandinenge ndichigara kuitira kuti vekuziva vasazondiona, because ndakangonzi mhiko dzangu handitotendedzwi kuti ndinge ndichizoonekwa nevekuziva apo pandinenge ndichipenga. Saka last month ndakabva kuBulawayo ndokubva ndazouya zvangu kunoku kuSouth Africa. Saka gore rino ndiri kuronga kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizopenga ndichifamba ndichingotenderera ndiri munzvimbo inonzi Jamestown. Saka ndo zvandichange ndichizoita iro rino gore kubva iko zvino kuzonosvika gore richinopera pandichazosunungurwa. Ndichange ndichizongotenderera uye zvekare ndiri muno muJamestown. Mukomana chipandakaromba ini ndainge ndisina kana chandainge ndiinacho, ndainge ndiri windi ndichingoitawo zvekungokiya-kiya. Ndaiti anenge aine chaanenge achitengesa, ndaienda paFacebook ndobva ndatanga kumaketa motikari idzi ndichiita buying and selling, but ndainge ndisingawani makomisheni akanyatsokunaka. Ndaita zveforex trading, but pane zvose izvo zvandainge ndichiita hapana kana zvainge zvichimboshanda. Saka ndipo apo pandakazoudzwa neumwe mubururu wangu mushure mekunge atanga kungoita mari, akabva achizondiinvita kuSouth Africa. Ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa ndokubva achizoenda neni kune imwe n'anga iyo inonzi Banda. Saka n'anga iyoyo ndeye kuZimbabwe. Ndaendako akandiudza kuti iye akazoromba mushure mekunge atorerwa matraki ake maviri, because ainge achimboshanda satruck driver, akabva achizotanga atenga traki rekutanga, akabva achizorambana nemukadzi, akazoroora murungu uyo akazomutorera matraki zvekare neimba iyo yavainge vatenga kunonzi kuBryanston mushure mekunge vachata. Zvinhu pazvainge zvofamba, murungu akabva ati ainge achida divorce. Saka anoti when he was desperate ndopaakabva achizoenda kuna vaBanda. Aenda kuna vaBanda kuya akabva achizovaudza kuti ainge achida kuromba, akabva ati iye ainge akapiwa makore 21 ekurarama. Saka akazoenda neni mukoma. Ndasvika kuya ndakabva ndachizonzi ndainge ndichazopiwa 18 years, ndo makore ekurarama awo andakapiwa. Saka ndakanzi pa18 years idzi ndainge ndichazorarama ndiri munhu anenge achidya mari, anenge aine mari yakawandisa zvekuti kunyangwe ukatengera vanhu motikari, kunyangwe ukatengera vanhu dzimba, mari iyoyo inenge isingaperi. But umwe neumwe uyo waunenge watengera, ingava iri motikari kana kuti imba, munhu iyeye unenge uchitomurasirira zvikwambo zvako, anozototevererwa zvekare nezvikwambo izvo zvinenge zvichikupa mari. Ndakanzi pa18 years idzodzo pandichazorarama ndichidya ndichiguta, ndinofanira kuti ndinge ndichizopenga kwemwedzi iyo inokwana kuita 6, nekuti muurombwa hwangu mukoma inini handina wandakachekeresa, uye zvekare handina kana ropa randakadeura ringava riri ropa rehuku. Saka ndikabva ndanzi ndichapota ndichitorerwa pfungwa dzangu kwemwedzi iyo inokwana kuita 6. Zvakatotanga mukoma iro rino gore, handisi kuzopotsewa, ndiri kutofanira kutoti ndinge ndichizotanga kupenga vanhukadzi ava ndaneta navo. Mukadzi wandinenge ndichinzwa kuda mukoma, mukadzi iyeye kungotaura naye chete anobva atoti ndakuda. But vakadzi vose avo vandinodanana navo, ivo vatoriwo nemaside effects awo anoitika kwavari kana kuri kunzi vakadya mari. Dzimwe nguva vamwe vacho vanozongorota hope, vachingorota zuva nezuva vari kumakuva, nekuda kwekuti vanenge vachitoshandiswa navaBanda, because ivo vaBanda muroyi vakazoita zvavo n'anga, but vainge vari muroyi. Saka vanenge vachida vanhu vashandi vakawanda avo vavanoshandisa vachivacheresa makuva. Ndiyo nyaya yangu yandiunza pano. Please ndapota mukoma, musati kana mukaona munhu ane zvinhu zvake musashuvira kuti dai ndiri inini ndiri kudhiraivha motikari iyo. Ndichitaura nemi kudai ndine Range Rover iyo yandakatenga latest model 2025 yandakatenga iro rino gore. Motikari iyi ndakaidhiraivha because ndakazonoitora kudealership, ndikatanga kuidhiraivha February, ndikati March, April, May, tararai muone kuti tava muna July. Kutenga motikari yemamiliyoni kuti unge uchizongoipaka motikari iyi ndichazotoiona gore rinotevera
ende iro gore rinotevera mukoma kunenge kwatova nedzimwe motikari, wotenga zvekare imwe motikari wongoidhiraivha kwemwedzi mishomanana woipaka zvekare. Satani haafi akakupa chemahara, unototi unge uchitobhadhara chete. Ndo yambiro yangu kwamuri mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo hanzi ndo shurawo iro ravachange vachizoita muJamestown. Hanzi ndichange ndichizotenderera ndichipenga vanhu vachange vachizondiona, hanzi vanenge vachingoti iriwo ibenziwo anongozvirwarirawo nepfungwa, but hanzi vanenge vachitozadzikisa mhiko dzavo dzehurombwa. Vanopenga 6 months each and every year. Vanogona metsi, ngatimboitai metsi pano. Kana vakapiwa makore 18 years ekurarama mugore ra2016, iko zvino zvitava mugore ra2025, kwasara makore mangani ekuti vange vachirarama. Uye zvekare ini ndinoona sekunge makore acho anenge efeki, because pagore kana uchinzi unorarama uchidya uchiguta uchifara kwe6 months, then dzimwe 6 months obva wachizotanga kupenga, imi hamuone kuti ndo daylight robbery here? Unenge usina kupiwa ka 18 years, unenge wakatopiwa hafu yemakore iwawo. Hanzi Satani haana chemahara uye havasi kukurudzira vanhu kuti vange vachizoromba. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.